Rinocheka. Rine hendro. Nechipocket.
ndapedza kucheka musoro ndabva ndacheka ruoko saka ndaiti any part yandee ndacheka ndichiisa muplastic rakabatwa any part randee ndacheka ndichiisa muplastic rakabatwa saka maoko aienda muplastic mao musoro wakaenda muplastic mao ndobva ndabva ipapa aima kudzva ndisina basa nekuti chitichi kwese kubvudza zvanhu zvatodhakwa ndobva ndacheka makumbo ndobva ndacheka rimwe gumbo muno ukatonyatsorutedza rwaitotaura panofamba nebanga racho ukatokoya mulaini raitokudza kuti hakuriko kwaenda rairi nelaini rawaitotera kudai ndakabvisa ichi ichitera ndobva ndatora makumba yabva yangu mune maoko musoro nechimutumbi chachaenda muone plastic chimaplastic chiripo zvinosenzeswa nekanzuro zvezvi zveblack zvimwe zvekumabhini pepa zviri zvimeti nenhenginangu zviputiridzana nangu zvidzosera mune chimwewo chiplastic changa chauya zviri mazvirimo kubva ndatakura pampakatsva pasina kusvika kuno pampakatsva kumusoro uku musi wataenda nemunhu inini kuseni zvinenge zvekumafuu ndakadzoka ndichitarisa position ndandabvisa ropa raive riri pana ndandasiya ndapisidzira apa pamba angotsva zvichidzokera kugumo kuno kwangu sina kumbotsva kuno ndakazongopisidziro kuno zvichiendowa takura inini ndindakatakura zvairi musoro ne papa zvichida nganyika hapana akungane chekuti panoda kutombotsvairwa bcause kwaingewo kuoffload hapana chimwe chinhu chakakwanisa kuitwa chekuklina pa chekunzi kunze kwemusi wandakazonzwa kunzi pazocherwa ropa ranga riri panapa nebwati ndazoti akazozviita zvinhu anga ndakatoti imbwa dzai dzani dzakutojamuka kuzvekutozvekuda kutoya kubvako saka pasina need yekuti ndirambe ndakamira panapa ndasongotama nekudzokera zvai zviri mutsagama zvaive zvirimo ndakasoita chekubata kunoku ndandaoffload ndandazotora musoro ndandaudzosera ndandasiya chimutumbi chiripa pane vamwe utange wodzosa asi vanoita izvi vanidii asi handakuzotora taimi ndakatosiya ivo vamakore ndivo vari ipa ndoka ndadzoka ndadzoka ndobva ndaenda kunotsvaga wawa ndada kunyutraliza mukreni kuzasi pakatsandi paipa taimbotenga vabva rambotitengesera zvichinzi purisi yakambotitorera saka tikavhura panapa hazvibude ndobva ndazoenda kunonzi pasitinathen after that ndobva tanwa kusvika late ndobva ndadzoka kuno ndobva ndasvika mukuru aripo pano bcause kubva patakaseparita kubva kusvika atinomboonai samari aya atomawana izvi zvi dai zvabuda arimana zvobuda zvichienda hanzi dai zvangotsvakubva zvinokwanisa kuda kunodhamba zvaivaitaura zvanga zviri mubhaketi rewaitite ranga rine makumbe ranga rine makumbe nemaoko asimudza stafereria zvekuma10 inini pachangu handina kuzoweka asi zvatakamborongedza imomo aive makumbe nemaoko.